Deejay Holy, yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ndingazame kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa. Ndiri kurwadziwa vakomana ndiri kurwadziwa. Yeah, mawani zvekutodaro. Greetings, good people. My name is Deejay Holy and welcome to your favorite platform on YouTube, Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara, uri mugari wepano, ndodango kutenda nekuita sei, nokurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, I know a lot of you support Zanu PF for personal gain. Munongoti pamberi, but amuzive the level of utsinye unoitwa nevanhu vezanu PF. That's the main reason why ndiri kuita this video, so that unogara pasi uri wega womba wazvifunga kuti dai Madzibaba Veshanduko vanga vari baba vangu vakaitwa izvi, dai itaidzamara anga ari mukoma wangu akaitwa izvi, dai Tendai Biti ari sekuru vangu akaitwa izvi nemusangano wezanu PF, ndaizosumuka here ndichienda ndichinoti pamberi? Ndaizosumuka here ndichinoombera maoko ndichipihwa chicken in? Ndaizosumuka here ndichinorova vanhu nekuda kwekuti ndapihwa tumbwa? Ndoda kuti ugare pasi uri soba ndichikuudzai maitiro ezanu PF, marovero avanoita, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, zvinhu zvinosiririsa. Ende ndakakuudzai kuti hapana chinoitika pasi pezuva chakavanzika. Makaona ana Namatai vakabatwa paairport nana Robson vakarohwa zvisingaite. Mavideos acho takareacta paari. Ukaona the level yekurohwa, yetorture yavaiitwa, unongofunga kuti pamwe kurohwa. Pandinoda kuti ndikuudzei zvakaitwa Madzibaba Veshanduko nanhasi zviri kuva-affect. Zvakaitwa Tendai Biti nanhasi zviri kumu-affecta. Vari two ivavo ndo vandine ma-full details avo, but ukazoda kutodzika nazvo, ana mukoma Job Scala, ana Morgan Tsvangirai, ana Hopo Ching'ono, vanhu vaienda kumajere vachinotochwa, vachirohwa, vachishungurudzwa. Zviriko zvinhu zvakadaro, zviriko zvinhu zviri kuitwa nemusangano waunoda iwewe, waunoti pamberi nawo, nemusangano uri kusapotwa napapa waunoti spiritual father, guidance wemweya wako. Ndopaipa ndoti dzokai padrawing board mazimba, be sober mind and see kuti saka profeti kana vachisapota zanu PF zviriko here zvakadai so. Profeti kana vachisapota zanu PF iri kudai so. Ndimwari upi wavari kunamata? Unofanira kusvinura wozviona. Ndaplay a song yaFred, not kuti ndinoifarira, but because of the message. Ndiri kurwadziwa. I personally pandiri panapa ndiri kurwadziwa. Ndikada kufunga guku rahundi, how people were killed by your favorite party,
by part inosupportwa nababa vako, your spiritual father, munhu waunotarisira kuti agaidhe mweya wako, anouya achiti ed is number 1 neutsinye huna ed. Anouya achikuudza kuti vatungamiriri vakagadzwa naMwari neutsinye hune vatungamiriri ava. Vakomana, ingawani tinawo vanhu vaMwari vechokwadi vari kumira vachitaura kuti munangagwa, Mwari haasi kufara nezvauri kuita. That gospel hamudi kurinzwa, munoda gospel resapatina sapatina. Ngatisvinurei vanhu vaMwari. It's time to wake up and see. Ndakakuudzai kuti hakuna munhu waMwari anosapota ZANU-PF, anosapota vaMnangagwa. It's for their personal gain. Vakavaka pasingabvumirwe kuvaka, havasi kubhadhara matax, vane mhosva dzavanadzo, and they know kuti vakangoregedza kusapota the system will come after them. Musafunga kuti magaya haana kurepa, musafunga kuti magaya haana zvikwereti, anazvo, but pesa apa the system was tolerating him because aisapota. Pazvanyandurana nyaya dzese dzaakubuditswa, yet iwe unoramba uchienda ikoko. Isu tiripo, tingori vatumwa saMozisi, tinongouya tongozvitaura sezvazviri. Rega ndipinde munyaya yangu. Do you know kuti Madzibaba Veshanduko pavakasungwa vaikikwa nhengo nema-safety boots, vaikikwa vachitsikwa nhengo nema-safety boots ane simbi kumberi. Nanhasi Madzibaba Veshanduko, he is struggling kuenda kutoilet kunoita wet. Nanhasi Madzibaba Veshanduko, bonde chairo riri kuvarwadza. Imagine uri iwe wanzwaro, imagine vari baba vako vanzaro. Do you think kuti you support munhu anosapota zvinhu zvakadaro? Do you think you support zvinhu zvakadaro? Ndopandiri kuti let's be sober mind. Nanhasi andori nedambudziko Madzibaba Veshanduko. Toenda kuna Tendai Biti. Do you know kuti Tendai Biti akatochwa nemadzimai? Kutochwa nemadzimai. Do you know kuti Tendai Biti panhengo yake yaipinzwa mahuswa, kahuswa kachipinzwa mukati? Do you know that? Hauzvizive. Do you know kuti nanhasi Tendai Biti is struggling kuenda kutoilet? Bonde chairo riri kumunetsa. According to my sources vandipa information iyi, it is alleged that kuti pakatochwa Tendai Biti vaimubata vanhukadzi. Muri kuona level yeutsinye hwevanhu vamunoti pamberi navo, level yeutsinye yevanhu vamunoti bill number 3 bo ngavarambe vachitonga. Ndangoya netuma examples dzakawanda nyaya dzandiri kupiwa dziri exclusive dzanga musingatombozive dzimwe dzacho. Zvinhu zvinorwadza. Bill number 3 bo pamberi navo Mnangagwa ngavaramba vachitonga kusvika 2030. Kune vanhu vakaurayirwa hama dzavo, kune vanhu vakaremara right now vasiri kugona kufunctiona simply because of ZANU-PF, vatochwa. Maroverwo akaitwa naMatai munhukadzi. Usatambe nepfungwa iyoyo baba, haife yakabuda mubrain mako. You have to go through therapy, and zvinotora nguva kuti uzokanganwa. In fact, haukanganwe. Sometimes right now naMatai anogona kunge achitoita ma-nightmares, achitovhunduka akarara kana kutaura ega sometimes.
airoverwei, vaitocherwei vanhu ava. Ndo zvandangouya nazvo kuti ndikuratidze kuti wacho musangano wauri kuda iwewe, wauri kusapota iwewe, uri kusapotwa napapa vako vanoklema kuti munhu waMwari, wakaoma kudaro, wakaoma zvekutodaro. My name is Deejay Holy. The name of the platform is 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana uchiziva zvakakunakira, zvinonakira ramangwana rako semwana weZimbabwe, we say no to Constitution Amendment Bill number 3. Say no to CAB 3. Vamunangagwa must just rule for his 2 terms. Voenda ku Congress next year, ku ZANU-PF Congress, vakasarudzwa vanodzoka, vakabudiswa vanotsvaga umwe anopinda. Topfuurira tichienda mberi. That's the brighter, that's the better future yatiri kutarisira sevana veZimbabwe. As for me, Deejay Holy, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.